Sina bank manager. Baby Mablaso, Madara. Three Madara. Bo Mdara. Trukona makamira makazembera Simbi X5 ya bank manager. Kwarare gaya. Aiwa. Pana zvavanotaura. Magara uko bank manager. Kule. Magara borode. Esara mbicha. Asmukura trouble story. Manye ngoti zviendeke kama level zako ndachidayo achikwira aramba ngori pasi magara leta down to 2 olela ngau unga drive X5 wakapfeka chinje $3 unokuagarira dengo una leda olela yeah kuti zviendeke aiwa heavy Madison pa Harare ndakutanga kabuya nasi faya last week ndona hazvo zvazinamira mushanda njiende ndakanendesa mota kuservice saka ndobva unoitora kuservice kwachipas chipas promotion pasouth atona ndilane mabm ane garage rake remabm imbabva kuti yekudhilane music yemuzimbabwe apa chikuservice mota achitora mari saka muri kuzigona zino saka nhasi kunwa makotsi kapedza yozi zvimahantas ndizvoti saladi nehainiki wamuda kudzokera kukaso hasha yeni mwongo haasi kubatika vandazokupina nasi ukwanjakei ndakosara ne4 days nasi Friday Saturday Sunday Monday Tuesday ndakuenda 4 days takutotsvaka madollars kani munotora kamadollars kudhengukakaheta kandikapikwa akachabhibva kandakabata hangu mabhabhas pachimadara baba rodija shope rodija ndoatinoshopa nemaraybanunatsoona kwamuri kuendamatotwa plus malevels agara zikaronzi kumberi everything plus takugara borodika tikwazisa from Mbare maheroes ese malegends unopedzera sababeni tentaona zvakawanda zvike zvoona tichita sei saka mai manje muri kuita sei mane mukadzi saka makudya masaladi kongetezei utongodya uchidyawo ndikirindi country style sausage unokuja papa ndikudya ufanira kudya nesadza toilet haibvumidze izvozvo pedzera zinomborati ndi aiwa udya nyama chete chike salad beef stew maseta level saka mutatikuoika tidakuya zoblesa pamusha toya nesaundi ndakatombotaura namari kati zvinoizvi by august nendapedza ndendatsokofu waona momboita chichengesawo imba musha vazive no kwakaipa takaipa tovarovera all night long amaita bo aiwa andafara pandafriends babylon
Just give respect to Mad Minox, one of the Ironide team, crew up on the Silver Stone Sound. Some of them people are not even here. There's also Bricks. Some of them are there. Kule Jones, alongside Tish. Mad Mountain has just arrived. Big up on everybody, even Junior D. Those who even bigger me up, they should sail through. May I say, enough respect, brethren, until we meet in the next film. Thank you. Ciao, Boruto. Masimbisa. Ciao.